So, the gospel of the kingdom. Acts chapter 9. Acts chapter 9. We're also live on Facebook. Also on Nyasha kanokuya pano. But kana wine interested what program and kwa uri koko. You can just go on Facebook, like our page. Acts chapter 9, from verse 30. As Peter traveled about the country, he went to visit the Lord's people who lived in Lydda, where he found a man called Ananias. Let me just shift. Number 39. Peter went with them and he arrived, and he was taken upstairs to the room. All the widows stood around crying and showing the robes and other clothes that Dorcas had made while she was still with them. Peter sent them all out of the room. Then he got down on his knees and prayed. Turning towards the woman, he said, "Tabitha, get up." She opened her eyes, and seeing Peter, she sat up. He took her by the hand, helped her to her feet. Then he called for the believers, especially the widows, and presented her to them alive. This became known all over Joppa, and many people believed in the Lord. Peter stayed in Joppa for some time with a tanner named Simeon or Simon. Father, your word, it's already said, billion you go good, standing against Muzita na Jesus Christ in Nazareth. Let me shift behind a little bit. Let me explain. Then 16, in Joppa there was a disciple called Peter. In Greek, that means Dorcas. She was doing good, helping the poor. About the time she became ill and died, her body was washed and placed upstairs. Lydda was near Joppa. So when the disciples heard that Peter was in Lydda, they sent 2 men to him, urged him, saying, "Please come to us at once." That's not Dorcas. A record she was a good woman in the society. She was also a believer. Bible waipan anotambuzika mawido aiva zvokupfeka. But at a certain time she became ill. Ndokubva afa. Munhu ari right, anoita zviri right, ndokubva afa. Because there are times yekuti munhu akasikirwa nedambudziko rakakura, tinowanzotresa kuti maybe ndokuti ane zvakaipa zvaakachiita, saka izvi zvaitika kwaari. Chinhu chakaita sedeath kana kuti rufu runoitika kuvanhu vari right, kuvanhu vasiri right, vanhu vanonamata, vanhu vasinganamate, vanhu vari gifted nevanhu vasiri gifted, zvinongodaro. It's a common ground yekuti tese we can pass through that same way. So Tabitha aita zvakanaka musociety, waipa zvekupfeka kumawido, but at a certain time she became ill and died. Afa kudaro vanhu ndokubva vasuka vamugeza mutumbi wake, ndokubva aiswa muupper room. Ndofunga vari kungoprepare the body kuti vachienda kuburial. But vari muprocess iyo kuti vasuka mutumbi wake ndokubva vamisa muupper room. So the disciples heard that Peter is in Lydda. Nauyi yaitika panzvimbo inonzi Joppa, pane vamwe mabelievers kana kuti vatendi. Pakati pavo pane munhu ari right aita zvakanaka afa. Vageza mutumbi wake vauisa mune imwe room yavati upper room. Zvanzi vakanzwa kuti Peter ari panzvimbo inonzi Lydda. Ndokubva vatuma varume vaviri kuti endai munoshedza munonzi Peter auye kuno nekukasika. Peter ari kushedzerwa rufu. Patoita nhamo pane munhu afa. Vanhu ava ndizive kuti chiri kuvarata kuti vashedze Peter pamusoro pemunhu afa chii.
nokuti dzimwe nguva vaigona kusheedza Peter achirwara. But this is a time yekuti vari kusheedza Peter paissue iri so critical yatinoziva tese kuti kana munhu atofa. But these believers vasati vaendesa Tabitha kumaka kana kutomuviga, vakati kana tanzwa kuti Peter is so close, let us send men to bring Peter to this place. So varume vakaenda ndokubva vanosheedza Peter. Peter auya, Bible rinoti wakapinda mumba manga mune chitunha, ndokuona vakadzi vaichema mauchi dzaivapo dzakabata micheka machira dzichiudza Peter kuti ndozvaitwa naTabitha zvino zvafa. Vanhu vaingochema vari murume iyoyo. Peter apinda ndobva aparidza vhangeri rekuti vese vari mumba munomubuda izvei. Vanhu ndokubva vabuda, iye ndokubva anamata kune chitunha chaTabitha. Tabitha ndokuamuka, amuka zvanzi ndokubva asumudza neruoko rwake akamira akasheedza vanhu akati chiuyai munhu wenyu amuka. Ndokubva Tabitha adzokera kuvapenyu, anga akafa. Ndonyaya ndaverenga. Let me preach. Vanhu vaenda kunosheedza Peter, Bible rabuda pachena they were believers vatendi. But pane chavari kuunderstanda pamusoro penhau yekunamata kuti tese we are saved, tinonamata takatenda. But kune masituations atinofanirwa kuziva kuti hatina kufanana pakuoperata, takafanana pakunamata. But pamusoro pemamwe situations we need others. Dai type yechechi yakangoti afa yanopinda pano fundisi type yativige munhu aivigwa. Vana handisi kuvashora kuti havana mate. Bible toapprove kuti vanonamata tovapastera kuti believers vatendi. But pakati pavo ndokubva pafa munhu, ivo ndokubva vaziva kuti varume munhu afa uyu nyange tichitenda. But pane imwe level yegrace nekuoperata mbasa raMwari inoda somebody ari greater than what we are. So kana tanzwa kuti Peter ari pedyo panzvimbo inonzi leader, nhamo iri pano paJopa, regai tumela vanosheedza Peter auye pano agozoona zvekuita nesituation yatiuya. Dorcas wafa muenvironment ine vanhu vasina ability yekumumusa. But vanhu ava vane grace dzekuti they respect others. That's why akamuka. Okay, somebody said me. Dorcas wafa, vanhu ndokugera chitunha akavakisa maparo, they are ready to bury. Ndobva pauya news dzakuti Peter ari pedyo ari panzvimbo inonzi leader. Vanhu ndobva vati chitumai varume vaviri kundosheedza Peter auya agonyengetera pasituation yatiwira. Zvakuti vanonamata, Bible ravati mabelievers, Mwari unotoziva kuti vanonamata. But vane depth of knowledge iri mavari yekuunderstanda the grace iri mune mumwe yatese tichinamata. Ndokubva vaparidzirana nekuti varume ngatimbomirai kuviga munhu. Kana tanzwa kuti Peter aripo paleader, madii kuti pamhanye vanhu kundosheedza Peter. Unoziva here kuti dai Dorcas kana kuti Tabitha aipinda dzedu idzi manje dzedu idzi dzekuti ndini baba hakuna mufundisi aivigwa. Nokuti chandakundikana inini handidi kuti mumwe munhu aite mbiri nacho kana tichinamatawo. Rwendo rwokunamata kwedu mazinguva yatiri ndeyekuti chandakundikana inini as a father kuvana vandinongarira kuchechi, I make sure I close the door yekuti vaone help from somebody. Kuti as long vachiwana help iri better from somebody, nespirit yekuti vachaenda. Saka kuti vasaende havafi. I'll give you an example. Vana vakasvika pekurohwa nemubereki kuti musadye panext. Vana ndokubva vazoitawo meeting kuti kwatiri kunokwata tichidyawo kukuri kubikwa zvakanaka masoseji. Pano pari kurambidzwa idaire every day. Saka mumeeting vana vakabuda neresolution yekuti Petro takaguta. Vafana ava ndivaverenga because ukazvikupira deri nesoseji pane nyaya. Kwese kudya. But pamwe pacho unongodya kuti uwane hope. All right. So in the things of God, muzvinhu zvaMwari zvinoita kuti pakati pedu tiwe nedambudziko rinofanirwa kupera
Yes. That kind of knowledge and spirit, we can bury it up. Peter. Yeah. And the tato movie girlfriend is not a prayer on sorry and your body or some of someone I tell everything in Chichi Panapandi Bude, the Fiamono. Yeah. Akatologuzo, Fernando Zotimuna, Budiri, Urarami, Ukatopinda Muno, Mira Fiamono. Everyone on Bari Moshe was a lot of Flamo. Yeah. And this is a change of church transfer. This is a repentance from open mindset in order to attack the grace of us. For the sake is what? Kingdom in going on a church, but the church could have a kingdom. Yes. All right. Syllabus. Iwan Agunamata. The church name at the can go now to Kaumwe. Anyway. Depends on who took up at the syllabus is the same. Yeah. The understanding is different. And the Nini Shandans one don't chokwadi. Chandiku chokwadi kune movement don't nema. Yeah. So you just see which I go to Wesa Bata make out of the child teaching don't chokwadi. Yeah. Akuna rim. And let me do this. Mukati unozitapita arwara akafa vanhu ndokubva mutumbi wake. These are believers vari kugeza mutumbi. Kugeza mutumbi hakusi kumunamatira kubhiliva kuzvatofa taakungoita zvekuti tovika kune kuti vari pakati pekuita izvozvo ndopavakapiwa emarriage kuti varume musati maviga munhu leader was close to Joppa padhuze apa vaita murume uyu anonzi Peter. Yeah. Ndomungafundiswa ngo aripo kubva kuti Peter HPA dai vanotenda futi muna Kristu. Saka vada kumushedza kuti zviite sei. Nokuti ukaona isusu munhu akutovigwa tiripoka vanhu vese vakatenda isusu kuti tiri vanhu vaMwari. Saka uyu manje akazomutswa nemumwe asiri pano paJopa abva kuleader anoita mbiri ende tinorudzalana. Unoziva kuti kune vafundisi vane nguva kuti vane vanhu. Yeti vanhu ndevamwari vauri kutungamirira. Hakuna mufundisa nevanhu. Vanhu ndevamwari. So nguva yekuti vanhu vati Peter handei tinovika pakauya a message concerning Peter. Ndobva vagara pasi toiga munhu here tanzwa kuti Peter ari too close. Ikuti believers kuda kundovigata Peter. Ndobva vanzwa about Peter. Yet they are also believers. Izwa havana kunzwa nezvaJesu. In brackets, I'll help you better. Ndokutenga wataura munhu. Bhaibheri vakanzwa kuti Peter ari padhuze kwete Jesu. Actually Jesu wadzokera. But Jesu zvaakapera kune vanhu vaakafamba navo vanotozikanwa kunzi varipo. Saka havana kunzwa kuti kuna Jesu. Vakanzwa kuti kuna Peter. But tine problem one. Yekuti pamwe pacho vakunzwa kuti kuna Jesu kuti utende. Pamwe pacho uchanzwa kuti kuna Peter. Papa toipa vapanzwa musha. Peter munhu ka. Ava pavakanzwa kuti kuna Peter. Peter munhu anotofawo. But pavakanzwa kuti kuna Peter. Ivo vaniti tunha pamberi pavo. Vakabhiliva kuti there is something a difference yaanogona kukoza. He is a person. But in level yekuziva kwatunoita anonzi Peter. Imbomira mberi yawo. So ukataura Peter ana problem. There's Bible. Avadi kuti Bible rirarame. Vado zvigumire kuna Peter. Tikangobvisa Peter tikaisa zita remumwe munhu. Janoise. Uchingopedza kuparidza unonzi umwe achikuchedza kuti aiwa baba vanhu havataurwe ka. Iri kutaura Peter. Kukorekta kuti vanhu havataurwa. What is Jesus? Pakanzi mika udzima what is Jesus? Uchanoti uchagara rako. Icho inotaura vanhu kai. Mwari kutopa level yekuti achada kuzviintroduce saMwari mweya. Kana machikoti anoti ndowanaBhamu. Ititi yacho tirimba kuti ndikazikanwa nemunhu ndapinda. Mwari waAbhurahamu. Haasi Abhurahamu aiti ndiri Abhurahamu waMwari. Mwari ndiaitodada kuti ndiwe munhu.
So Peter angari amoitika pachipopa mazita ari tuwa zvinongoreva kuti kuchechi yaipindira pakuna Peter nechechi yaipindira paJopa. Difference iri pamazita kuti Rita and Jopa chiri common is the Church of Christ. Hairiyo kuko chechi chaiyo ichechi ya Jesu. Zvikoro zvasiyana mazita olevo aisiyana muzabani nepaikuso. Zvikoro zvinogona kusiyana mazita olevo aisiyane. Aone basa nokuti wakadzaka umana basa kuti wakapasa pawaidzidza ikoko. Akabvunze kuti saka kufera makafoira bani mamuri kuipita atati paikuzonda pinda. Panopinda wokuchemhanza. Why vari kutsvaka results ane chekuita nesyllabus more than the building or the type of school. Varume iri nhau yedenda haina zita rechechi. Varatengwa neropa regwayana opinda. Kuti abati yedu yange iri powerful. Kwa makadzidza kuna nyaya ikoko makabuda nei. Ndopa nenyaya. So unomonzi asumani ora yafamu. Saka Mwari vanotidzidzera vari kuti zvimwe zvakafa mumaifi mavo zvinogona kurarama ukagonawo kutenda nyasha dziri munevamwe vasiri pauri. Ukangoona une spirit full of I know. Nokuti hakuna munhu anoziva zvese. Kungangova nevanhu vanoziva zvizhinji. Zvizhinji hazvisi zvese. Saka mazwi acho akatosiyana. O na more. You can know more. Zvakawanda usingazive o zvese. Mwari une zvaanoisa naPeter. Chekuti vanhu vakasashedza Peter, Dorcas anovigwa. Hazvina kuti Mwari vakamaka chechi yepaJopa. Mwari vakamaka kusazvideredza pamunhu wavasimudza. Nokuti ndwa Peter haasi musame environment yafa Dorcas. Tine vanhu izvezvo vane life isiri kufamba nekuda kuti vakakomeka nemabelievers asingatende Peter ari palita. Vanoda zvino asatende panoigara munhu anozoyambira kuenda nevanhu. Do you know what the challenge you are facing? And usiri kubudirira haisi nyaya yekuti wewe haudi but nyaya yekuti wakakomberedzwa nevanhu vanoita kuti uikwe iwe wachitadza kukushedzera Peter ari too close. Dorcas haasiri akanoshedza vanhu anga akatofa but chakaita kuti ararame itaide vanhu vanga vakamuunganira afa zvafa but the people you associate with vanogona kuita kuti uikwe kana to rise back again. Dorcas haana kuzvimutsa. Dorcas haana kunamata kuti Mwari ndimusei. Bhaibheri rangoti akafa but vanhu vasati vamuviga vakanzwa kuti nyika inonzvimbo inonzi Lita kune murume anzi Peter. Ubva tichiregerei kumuviga Peter ane nyasha akafamba naKristu taviga munhu. Chakamutsa Dorcas a type of people who were surrounding her. Kuti chimwe chiri kutokuuraya is the type of people surrounding you. Nokuti vakanzwa kunoita kuti zvinhu zvako zviite havadi kuti ubatsirike nokuti vanozotaiwa unozoteera Peter. I imagine Dorcas amutswa naPeter. Next Sunday angapindire kupi? Saka kana muchachechi yenyu ngaikwe. A lot of people are perishing and dying because maleaders emuchechi kwawo they are church minded not kingdom minded. Yes. The kingdom of God ndio inorana machurch. Church haina kingdom. Mindset munhu Dorcas wafa. Iya yafari ine vatendi but haana grace dzekuti amuke vangone rudo rwokugeza chituna. Apa kugeza vakagezawo. Osaka pamwe pacho vari kukupolisha kuti unyatsoigwa munhu. Yeke life yako inofanirwa kusimuka ikashanduka. Kuti ukakomberedzwa nevanhu vane mindset yekuti uri wavo saka hazviita kuti ubatsirwe nemumwe vanosvika kuti ungazoenda kwaPeter. Saka unotofira imo ovigwa. Vazhinji vane masituations aifanira kunge akatopera izvezvi but problem vakakuudzwa kunzi ukabuda pano hausi kupinda nesu. Icho
unosingapinde nawo but wakapindwa naye. Problem yako moved by church more than God. Yes. Kana Samaria pakanyima Jesu mvura. Asiri akanyima. Iye angori a victim. Yetsika yekwawo inonyima. That's why akati Masaria nemaJudha adyidzane. Asiri akagadzira constitution. She is a victim of a system. The problem ndeyekuti paita danger kwaari azoika pakunyima Jesu. Vakagadza vainyima vanhu. Iwewe wakagadzira hakumwari. Vakasamaria nemaJudha adyidzane. Peter okay. Nokuti vangonyima namasamaria nemaJudha. Problem nemukadzi weSamaria akazonyima Mwari netsika yekwawo. Kureva kuti time anozofesa the greatest challenge ndiwe uri musystem kwete akagadza system. Aroni akagadzira imombe akati ndiye Mwari uyu. Vanhu vakanamata chimhuru vozisaburuka pakafanana. Aroni haana pandiye akagadzira. Unoziva mahara. Nicodemus was a teacher. My teacher, yes. But guess what? Akaenda kuma private lessons usiku. Akatichwa the truth. I won. Kweso auraya. Nicodemus akati yes, you must be born again. Iwewe. He are a teacher. Oza ukaita teacher dofu pakatoipa. Chokuti pale kuna Yesu ndo mzima msakapo iya paridza kuponesa. He was a teacher. Ana kubva kwa Jesu siku akangidzana kuti akomana ndai kuda sai anasangana nemudhara anitsana kuda zvese munongonyura. He knows the truth on personal level, but the rest of people they will die in their own place. Nokuti kwa Jesu ana kuenda akaenda ndiniko. Dorcas chamura yandisi kuchiziva. But chamumutsa ndanzwa. Zanzi vakanoti dzaipita uye kuno. Church ma leaders. But church yasvika palevel yekuti yasuka, yageza chituna. Ikaisa hapo. Kureva kuti vane zvavagonawo hazotadza zvese. Zvituna vanogeza kuti havamutsi. Vanokupa proper burial. But pane challenge ndepekuti kai iwe uchifanirwa kurarama. Uchaligwa nevanhu vari good. But vasari godly pakuziva the mind of God pamusoro pesituation yako. Kune vanhu alright okay another example. Mwana wangu paakaine booklets aita level last year. Ane homework akati ndibasire homework. Homework statement genuine. Mwana maths dzinonetsa. Andina kuita dzinonetsa. Dzinonetsa inini papo. Ana dzinonetsa. Zinonetsa. There is somebody somewhere who can teach you mathematics. Although in fact I wasn't going to teach you maths, but it's not going to teach you kandikadzinzwa. Also there are times you go to teach kundikana inini. I make a doctrine on it to make people slaves on that. Chese chanda kundikana kana kukazoyanogona. I make sure don't ataka kuti mushonga. Una ndakatanya ndikanamata. Hapana kana chandikuona iye arikuti aisi arikunyemba. Vanhu vavo. Ati vese varikuti vanhu vavo. Iwe nda usina vakwe. Uraka kukunda futi pakuwa nevanhu. Because nyane vake wauna. Zvai. Muchurch mune vanhu vari kufa vasingafanirwe kufa. Mune vari kurwara vasingafanirwe vachirwara izvezvi. Inyaya yekuti church doctrine yakavaita maslaves more than kingdom knowledge. Nokuti sometimes anoita kuti umuke haasi mujopa ari kuleader. Pakuna leadership yotenda kuti uri mekukaiwa nhengi. I have been to many conferences with the different churches. Unoziva kuti tine chinhu chatinogona kudzidza pano. Pakauya mumwe munhu tandikaramba ndakamira pano. No matter unondida zvakadii, ndine zvandisingazive. Ndine rimwe grace randisipihwa rine vamwe. Zvakuti ndingoti hana umira pano, I'm the only preacher. Sometimes I'm good for you, but I'm not good for this man. But the challenge in uyu they are different. And the grace yandakapiwa is not for everybody, it's for somebody. Ina ndakudadirwa munhu wese. Ndakadadirwa vamwe vanhu.
sakuna ndodzi kuti sikusozala kusvikawo andambodanirwa munhu wese Mwari atondiudza kune vanhu vacho ukaita mindset yekuti wakadanirwa munhu wese you are wrong nekuti unofanirwa kunge une inonzi mini presence kuti chipedza pana boteri kana wakumzara banoro chipedza kuti une roho German proof yekuti hauna kudanirwa munhu wese cheka passport yako sati wafamba Mwari adi kuvhura madhoo uende kwese ikoko kune variko vari kutorowa avaza mweya waElijah ndekuti Mwari ndine ndekamuprofita ndakusara Mwari ndokubata tsano ndine 1000 vasina kupfugamira bhaya chinoita kuti Elijah ndega ndasara akatarisa paMount Carmel zvakaitika akaona kuti anga ari against vaprofita wabhaya inzwa munogona kupinda mega paMount Carmel vamwe vachipindira kubako vari 1000 ndokutonete chihombe mindset yaElijah ndeyekuti asingabate neni hana mati saka ndakutaura Mwari ndikudza ndindega ndasara Mwari ada kumupuvhira kuti aiwa hamuzivani ndokuzivai Elijah anga asingaziva ari kubakwa but Mwari vaziva so zvinhu zvaMwari sometimes ndogona kusakuziva but he knows you mukadzi anonzi Dorcas wafa environment yaafari pakati pemabelievers kwete masatanist inzwai there is a level of grace and difference. I'll the scripture to help you. Mark chapter 4 verse 8. Mark chapter 4 verse 8. Wakamunzwa parable of the sower. I'm sure wakainzwa kuti mwembe uye kaenda padombo, imwe ikaenda pakati, imwe ikaenda parod. I want to read a mystery iri deeper concerning the kingdom. Mark 4 verse 8. Still other good seed fell on good soil. It came up and grew, produced a crop, some multiplying 30, some 60, some 100 times. Mbeu yakanaka, paivhu yakanaka, imwe yakabuditsa 100%, imwe 60, imwe 30. Hapana bad seed, bad soil, good seed, good soil, but there is a difference in harvest. Zvine difference sei kana mbeu yakanaka yaenda paivhu rakanaka yoti 30, imwe paivhu rakanaka iri mbeu yakanaka yoti 100. Unoona here kuti ya 30 kana iri chechi kana ari mufundisi akanziparidza anotoda kushauta we 100 kuti mafi isiwo titori vaMwari netitori right but atiite zvavari kuita matsotsi nehasvike ikoko. There are times yekuti chechi yanyu iri kurova pa 30% but hazvina kuti ndeye masatanist uri kuti sweet pakuti sweet but kuna vari kurova 60. Jesu akafamba pamvura Peter akati ishe kana muri minitendere ndiuye kwete munhu wese Peter. Jesu akati Peter akafamba varibhodha vachiri madisciples nyange vasiri kufamba Peter anotafamba vati maona havasirias vakomanawa ise tiri mumweya. That's why Mwari kuti vabvise mweya kutarisirana pasi vakatendera Peter kuti mbonyura kuti usazobhostaka kuti ndakafamba akukwenya kuti anga wakunyusa. Nyangwe Peter akafamba vakadzoka mubhoti Jesu akapinda. Jesu akadzokera mubhoti rine vanhu vasina kufamba akagara kureva kuti anogona kufamba nemi akagara, anogona kufamba nemi choka vese pamvura mese muri madisciples. But I don't like this because I preach kingdom. Kuti munhu anoti abuda kuchechi yaakabva kutransfer kwete kuripeta atransfer opiwa mike nzupupura oti taitisirwa nguva tiri kumethodist. Kupupura ikoko hakusi mukingdom ndezvechechi, kunamata ndezvaMwari zvakasiyana nezvechechi. Kuchechi vanotofara ukanandiri kuanglican dambudziko harina kupera, ndikaenda kumethodist harina kupera, ndikaenda FM harina kupera, but kusvika ndasangana nemunhu waMwari upenyu hwangu hwashanduka. This is my last battle. Vanhu vanombera maoko but denga rinorwadzira pakuti kudii baba vakauya nemwana wavo anoti kana zvambata zvinoti mvura zvoti moto vakamboda kumakisa nokuti disciples vakatumwa naJesu akadzoka neripoti yekuti basa tirova rapedza ndokubva paekizanzi mukuru yakava pakumana pana chakabuda timu yako hapana zvaitomboziva zvachose uyu
chambata zvoti mumoto zvoti mvura. Jesu haana kutuka vadzidzi vake. Ai, mudhara haana kuziva kuti vadzidzi pavakanodzera mwana uyu zvikamoti mumvura zvoti mumoto, nyasha dzavakapa mwana uyu ndedzekuti nyangwe achiwira masituations iwaya ararama. Nokuti ukawira mumvura uri supposed kufiramo, auwire mumoto kuti ubude, unowira upere momo. Nhamo yaAdamu kuti kurwara kwauri kuitawo hakuna kuuya kuzokutadza, kwakauya kuzokuraya. But ukaona uchirarama uri murwere, it's a level of grace. Dakati problem yedu vanadaitondira vakachishumba. Right, Messiah first. The first miracle, Bible not akakandwa, akashika mushi. Anakupinda akakandwa. Mukakandwa mugomba mune machances ekuchikoka. Danyomba akakandwa akashika. That was the first miracle. Kusadyiwa, the second one. Kurati pane grace dzekulenda situation yakaipa. Wafaba imomo usati wadyiwa. So these people, Dorcas. So mukadzi uyu vamuvika, vamugeza. Kureva kuti vane zvavatogonawo kuita paai. Peter akasvika munhu agezwa. Ungangodaro uchipinda kwaunopinda uri dambudziko rawina. Waudzwa nemunhu kunzi ukabuda ikoko ukapinda kuti inovera. That's a church gospel. The kingdom gospel. Dambudziko haisi church. Ndijesu manje. Bhaibheri rinoti nemavanga ake takaoreva. Mwari haborese kuchechi ombe. Mwari anoboresa vanhu vanotenda muchechi. Saka uchiona pabhuku raExodus chirema chakasimudzwa naPeter, china kusimudzwa muchechi, chakasimudzwa panze. Saka ukada kuadvertisa unoti kudii? Vanhu vopinda kupi? Panze. Ndopaneyezeka. Ndodza muchechi kudai nana yapanze apo. Dorcas died. But those who were surrounding Dorcas havana kufocus on burial. Nyangwe vachiziva kuti haafanirwa kuvigwa, nzeve dzavo dzati dzakavhurika kuda kunzwa kuti is there somebody who is greater and better in terms of grace so that anogona kuattenda this issue. Nyangwe Peter asingapinde vanhu, but tadzwa kuti ari paleader, varume ndaimushedza murume leader anonzi Peter auye kuJopa azonamatira Dorcas. Pavakadaro Peter akauya akanamata Dorcas akamuka. Chamutsa Dorcas achipindire paJopa. Tatorwa kunzvimbo inonzi leader. Not the kind of people surrounding Dorcas. The kind of people. Ibate iwe not. Pfungwa dzako dzikasava kingdom minded, unosvika pakufa nesituation nawaigona kunamatirwa nemumwe munhu waMwari asingapinde kwenyu. Problem yako ndeyekuti asingapinde kwenyu anamati. Yeti Peter ari kuleader ndiye anomutsa zvafa kuJopa. That's the kingdom of God. Mindset ya munhu kana isi kingdom minded are driven by church. There was a time I preached concerning the kingdom of God. Somebody ndobvaya kwandiri zvanzi but amusvika kutotaura kuti tokuwana ipapo. Wandida kuti uwane ndiJesu. Bekuzoenda kudirect mupenyu anorarama. Nokuti challenge nevanhu there are times yekuti chata kuti uyaregere kufa is the type of people kwete rufu. Rufu ratoitika, but mindset nevanhu iri greater than death. Dorcas atofa zvekuti chasara kuvigwa, but type yakaungana Dorcas akafa haina kufa pakurespecta amwe greatness in terms of situation. Sakundwe nenyika kana yada kuita gala inoshedza vese. Anoita dzemagitari, anoita museve chibaba ipapo. Anotoziva kuti chibaba dzayega vamwe havafari, kune anotoda dzemagitari. Nyika ino expectation. Kusvika n'anga chairi kunegative side. Inokupa kuti zuru zvitsinga handigone enda kuNorton. Kuna mudhara anonzi ningi paNorton. Ma-professional people like doctors anongodrowa zino kujai, oti dentist. Ari kutokuzivisa kuti kufunda ndakaunda but kana uchikoka gumbo usatira inini. Zvekuti they respect
institutes, yet they are all doctors. But when it comes to church, no freedom. Not all fresh. Lakunzwa kuti wakaonekwa kuti around you manje. Yori mdikoni kwangiri kuneshuwe. Kwani tinogara basi, waendere ikulita chimcho. Kanzwa ladaro, unauza kuti amunada mudzikoserangu. Nokuti pamwe paunonzwa nemunhu anazvo, kuti muri kupadziwa gospel regime, vhangeri kuenda kudera. Iye ndilandlord abuda mumba make, ane motikari yake, ari kudza iwewe usina yako, kuti hazvina embarrassing, upenyu takafutasa nekuenda kudenga. Vhangeri kana uchiritenda kuti hazvina basa, proof, kwete nekuparidza, nekuzvirarama, tengesa zvako. Zvikakumba kuti adzimai kuti imba ine basa rese daenda kudai mwana tenga imba. Otora motikari mwana tomota muenda kukomana nadzimai, oti nditakumirira kuenda kumusha. Ukaona kutadza urevesi zvaunoita. Because I wasting time, entertainment. Ukati mari yakaipa unongoprova nekutoritsa yauinayo shoma ukanda so hazvina maturo tikuenda kumusha uone type inonhonga. Ndozvati wakatipa. Peter anga asiri paJopa, he was in lead. Pajopa pane kind of people and believers who also believe in the grace in munevamwe. There are people in life who are greater and better than you in terms of mamwe giftings nezvimwe zvinhu mulife. Mwari atizviitire ari better than you pane chimwe chinhu. You are also better than them in certain areas. That's what ndozvatiri. Africa is not poor, but Africans are poor. Saying that Africa is not poor in terms of resources and everything else. What we lack, knowledge, but not business. Ukanzwanzi kuna investor uya kuzoramba nikuno. Ano uya ne briefcase kwete ne kambani. Mu briefcase mune mapepa. God racho riri kuno. Vanhu vacho vanosenza vari kuno. But kuti vafunga kuti panocherwa ndiye achauya. Oti ndatopega chera yapa komana pfeka mahovhorosi mpinda apa. Kureva kuti already you have it. But mumusoro mumanjo. Nokuti nzwa nyika iraniwa nemaresources. Inoraniwa nemaideas. My ideas no are great of industrial revolution. Time yatiri. It time information. Information in the greatest industry. This is on a DSTV and a WhatsApp and a Facebook. Do information and rutaura. And then do your industry won't pay. That's what it is. Check out Varushanda ku DSTV, Varushanda mu technology, equity and information. Do I want this? That's the we are. Which means what the real order who run things in life, in knowledge. So I told about to make one Nantaka sorrow. Mwari warutotitsana musati mafamba fungai nyika inoranwa nemagesi akonohamba. You need message, you need knowledge. Yeah, zvekundedzenza munhu achiuya upside down. So this kind of people feel wana Dorcas vanzi believers, they also believe in the grace. Azviite musatanist kutaura kuti uko kune munhu waMwari. Zvinokuita munhu akura muna Mwari anoziva nyasha dzinevamwe nyangwe mese muri vaMwari. Tikashedza vanhu vakanamatira vanhu muchechi mabuda madhimoni vanozofungidzira kuti hatina power. Ndiwo utone power nokuti power rawinaro nderekudiscover kune power rinopedza zvinhu. Nokuti ukasamucheza aende ikoko. Hati mashingo Christ. So the way people respect me is that guest prayer, they welcome you, they greet you in such a way that you become a real man when you visit somewhere. But the real secret, can I know what the cheetah is really great environment enough to somebody greater. Pride is the great enemy for development. Yes. Nobody
Newe usababa muri mako. Unoona tonyora muri yako kuti azviko kana kuti azvi exist. Kuti vanosozo kuti mudharaunda akwanisi. But guess what? Unazo zvawasakwanise. Kana utani nharo une zvawasingakone. You get so rich, so intelligent. But akauya muno muZimbabwe. Akasabvunza na street kid kuti toilet iri pari anozviitira. Haana kurisecha matoilet, arisecha makombiyuta. Saka kumatoilet anobvunza wakomana matoilet. But mukomana wekutoilet kana uzodawo internet ndoona kuti mudhara chindiratidza kuda kuti you are greater in a certain area. And acknowledging the greatness of others makes you greater. Togara pasi dareso. Takamona akaenda ko kuona ito. Kwete kumwanga. Gari chainyatsa kuenda kumwanga. Mazaro chakunyatsa kuenda imwe chechi. Why nokuti vanhu vanonzi vepano vedu. Kuti kana akatera nhamo isinogona. Chipatara unogona kubviswa chekumusha wanzi koparinatwa. Vana hamboti wapanduka. Vanoti wapuruva. Madhokota ekumusha hati matazo makiswa akanoporera kwaRarare. Tozonzi atirape aiwa hamuna zvacho. But qualification munayo. Alright, zvabidzwa kumira pano. Pane zvandinazvo zvisiri kwenyu. Kune zviriko zvisiri pano. Saka ukareza edambudziko mulife mako rinoda zvinowanikwa pano wafa. Mukomana anonzi Saul chakaita kuti ave mambo. Baba vake vokumubereka vakamutuma kunotsvaka madhongi. Ashayiwa madhongi muranda wokumba kwavo. Ndiye akati ngatiregerei kudzokera kumba. Ndinoona muprofita anonzi Samuel. Pavakasvika kwaSamuel ndokubva azodzwa akava mambo. Kuda kuti ushe hwake hwanga huri palevel yekuteerera muranda. Nyangwe ambonzwa baba vachitaura. Akateerera baba riendesa kwaSamuel rinoendesa musango. Tiri kudiwa kwaSamuel but mudhara wokukubereka akufa musango. Saka ukati handinzwe muranda ndonzwa mudhara unofira musango. Moses anga ana mai 2 which is impossible naturally. Munhu agone kuita ana mai 2 nokuti mukadzi wani ndiye anotakura nhumbi yemwana. But Moses say akaita mai 2 it was God's plan to preserve his life. Chirudzi kuna mai vakamubereka nemai vakamhonga. Chakaita kuti ararame amai vakamhonga nokuti Pharaoh aisa descendants timwawesovekabekwe mukomana urayai. Chakaita kuti Moses asurvive akanhongwa namai vasiriyo. Kuda kuti mai vasiriyo vakakunhonga ndovanozoita kuti zvawakaberekerwa zviitike. Nokuti haugone kurarama kana usina kunhongwa neava. Nokuti ukangozikana kunzi wakaberekwa nevako chaivo unofa. Kureva kuti mwanasikana waFaro, she is not the right mother to Moses, but by revelation she is also in the plan for Moses to live. Saka aigara kumba kusiriko. Shuke mukaka ononwa kuna mai chaivo. But kuti ararame onoswera kumba kusiriko. Kuda kuti chakapa Moses kukura akagona kubalanzisa the mystery of 2 mothers. Kuna mai vasina mukaka but vanoita kuti urarame. Oita vane mukaka ukagera nawo unofa uchiyamwa. Nokuti Pharaoh ati ndoda kura wese mukomana wechibhuru aberekwa. Saka make sure kuti ucharespect all. That's why I always tell you this. No matter your pastor is not used in miracles, respect him. There is a certain area in your life. So that if you don't want to get a miracle, I'll help you. Dorcas, hauna kumuka nokuti Peter akunamatira. Wamuka nokuti vanhu vanga vakukumbiridza wafa. They respect Peter. Kuda the respect yevanhu vawinawo ndoyaita kuti muke kwete Peter. Peter auye by prophecy. Anouya kuti vanhu vatishedzai Peter. Kureva kuti kana wamuka usati wadako Peter, kwete chichi andopindai ndatofa. Ndoya tokumutsisa. Pawafa ndovashedza Peter. Sikira kutuka manje kuti madziona chedza topinda tatatofa ka. Pasina Peter auya ndokupupura kuti andikamaza. Wese kundaitambudzika. Shikanda pano. No last battle. Waitambudzika unakwana breakthrough. But just stand up. You were there. Yes.
Dorcas ndinzweka Peter anakubva kumba kuya kuzomunda vanhu vaida kukuvika ndovafunga kuti kuna Peter tumai vanhu kuna Peter saka kana wamutswa na Peter chimbomira kubata Peter ruoko enda kuvanhu ava vakakukomberedza ota mune anointing but respect yamwina yaita kuti it led me to Acts chapter 3. Peter na John pakasumudzwa chirema pa beautiful achina kusumudzwa na Peter chete pakasumudzwa Peter pa kunoda stere chakasumudzwa kubva kumba nevanhu vasina mazita nokuti Peter akachiwana chiri pa gate rechurch kwete kumba saka murume uyu akasumudzwa na Peter apedza kuti kuna Peter thank you ngaende kuvanhu vasina anointing oti mudara wangu ka sodza hamuna bati munochima munhu munomusiya panzvimbo chaiyo nekuti zvinoenderana. We need to respect and understand the level of grace in others. Yeah, do you know kuti vamwe vanhu vanonyashimira pano havauye nekuti I'm preaching good vanouya nekuti pavari kupfuura vanoshamisika kuti sei pane vanhu ouya which means we are preaching together. Haisi nyaya yekuti ndiri kuparidza kuti vanhu vauye inyaya yekuti pawauya wakonzera munhu kuuya. That's why I respect you on that. Pamwe pachatedza nokuti vanhu vane mentality kuti pakaunganiwa panei saka chiri kuti vaunza ndiwe. God bless you for that. Amen. Nokuti kana munhu aona pakaungana vanhu akauya akanzwa vheri atendeuka credit yekutendeuka kwake haisi kuna preacher chete. Law of attraction is the congregation. Usachite pasina panoshubirwa vhangeri raMwari. You are also doing your part in the things of God. Dorcas kana wamuka usashure vanhu vasina kukunamatira ukamuka vatuma vanhu kuti ende munoshedza Peter uye. There are times yekuti we are missing to respect those people vatinoti havana title Apostle Peter pauya ndo pazvaita haugone kureceive grace Apostle Peter kana usina kukomberedzwa nevanhu vane grace to speak at the men of God. Vari kumusoro vanofanirwa kuremember kuti munhu yabve kuzasu akatsika mashoulders evangu kusvika asvika kuno. So there are times yekuti we believe kuti because we are great zvinhu zvatiri kuita tiri kuita zvese, yet there are people somewhere who are doing the dirty work for the bit yekuti zvinhu zvizvatiwana pakusoro. Okay, ndipajamba ndanzwe mparebo ipapa. Dorcas akafa but type yakamukomberedza yakatuma vanhu unoshedza Peter akauya kana matirwa akamuka. Chamutsa Dorcas asi Peter, chamutsa Dorcas type yavanhu asina kumutsa nokuti ndo vamuka pakuziva kuti we need Peter. I will repeat. Kana waibvunza kuti Dorcas akamutswa na Peter ndo zvakanyorwa zvisina kunyorwa ndo zvandakudzidzisa amutswa vanhu asina kumumutsa nokuti ndo vakamuka pakurespect anointing nevamwe nokuti ivo vanga vane right yekumuviga vasina kushedza Peter and hapana paaibvunza kuti koma wakondiviga muna kuenda kwa Peter hauna chauri kuziva. Let's respect someone in life no matter they have a title or not. Some they are signed by God to take you somewhere. Waenda somewhere kwacho ndokwa uchamita your breakthrough, which means kune imwe level yekuti God will move you kubva kumba semurume wepa beautiful gate awe kumba ne anointing unobva kumba nevanhu vane muscles but ready to carry you pangori friend chete. You meet anointed men of God Peter pagate but pagate ipapo distance yawakava waikava ne character and the kind of people whom you relate to. Amanzangu ndenzwe munoziva kuti kuna mwadzidzi vaJesu vasina kusarudzwa naJesu but Jesu paakasarudza yakaenda kunoti ndamuwana uya irewa uya kuti kune vakasarudzwa nevanhu vachipinda futi kwaJesu. Akona kundinzwe Jesu ane vanhu vaisarudza kuti iwe urimo toda kufamba tese urimo but paakasarudza wana Peter ndo paakaenda kunana blazi wavo akati ndamuwana siya mambure uya handi kwa kuti pamwe pacho haunzwi naiye direct unounzwa nevanhu vakatoenda kwai. And you can also qualify to be a disciple. Hear me very well. Vakani vanhu vauraya usingavape advice usingavashedzere munhu anozvigona for the sake yekuprotecta mbiri yako pamusoro pelife yavo. Inini afraid for people nangori pauchaya vakasasimuka but ndakaona vachinamatirwa vachisimuka funga kako ndinonzwa sei
And in the man of God, don't matter I'm not a famba, or no matter no women of God who famba. Funga kwa kondika sana. Mwarapa. Sana kuti DP. Kana kuti ita mfunzo kuti funga hasi mwari matsotsi. Bano wao. I want you to understand this. Mbeu ya kanaka paivura kanaka inakuburitsa 100% yes. Mark 4 verse 6. Good seed on good soil. Imwe yakaita 30%. Imwe 60 100. Aisi bad seed. Aisi pa bad soil. It good seed. Good soil. But my youths are a difference. That's the mystery of the kingdom. We can all zvinogona kuva na vamwari. But nyasha dzakaiswa matiri dzakasiyana. Zvoreva kuti mumwe ane dzimwe nyasha dzekuti anonidha mumwe ane dzimwe kuti zvake zviendeke. Ava vakanoshedza Dorcas haasi masatanist. Vakati believers. Ndokati endai munoshedza kuita kulidha namatiremo. But when you are a true believer, you respect others. Ukaona nifungwe kuti ndikanaitira munhu zvake zvikasafamba kuda kwaMwari ngafi. Maybe you don't carry that 60% grace uri mu30. May you call somebody with this kid. Atara muzamuna munonzwa kuti ndaenda kwaningi koko mataweka Mwari ndiwe munhu wese. Get this revelation of the kingdom. Good seed, good soil. You must 60, 30, 100. Which means an 30 must learn from an 100. Haana kurasika. Ari kudzidza nokuti ndeve kwaMwari. But the same much operator better and greater, which is a revelation you need to learn. I've seen people who preach kuti akaparidza unomuzvira kuti samana kuparidza ino. Ati mufundisi. Kuti ukaparidza kuti Bible ravo risiriro. Jehovah. They are all ministers of the word. But the grace of revelation sometimes differs. Uyonje secret yekuti asimuke is to learn from those vakasimudzwa. So Dorcas chakumutsa asi Peter. Chakumutsa vanhu vanga vakumbedza wafa. Vamuka pakutenda. Kuti nyangwe isi tisingaigone. There is a better man with better grace called Peter and leader. Please bring Peter. Hear me very well. If you learn and appreciate the grace upon others, you never bury your business. Because kuna any better knowledge concerning your business. By God's grace, you can respect and learn from him. You can rise. Elijah. Musafungidzira kuti kudenga Mwari anga asisiko. Aitoziva Elisha kuti Mwari kudenga ariko. Ndianopano kuzodza. But the kind of anointing yandiri kuda, I can simply follow this man who is already anointed. Do you know kuti pamwe pacho Mwari avakupe zvekudenga? Vanokupa zvinhu zvakabva kudenga zvaapano. Verenga Bible rako rinoti Mwari aitaura naMoses. Vanoti basa rawanda ndiJethro akapa Moses idea. Basa rawanda sarudza varume 70 vanokubatsira basa. Moses anamata kuna Mwari. Mwari vakati kuna Moses, tora mweya uripo 70. Kudenga hakusisina uri ikoko wako. Moses angari. Vanhu 70 kwana mweya. Mwari kutaudza Moses kuti mweya hakusisina uri ikoko uipa ikoko. Akanoita varume 70 from the spirit in mind. You could even John the Baptist, he came in the spirit of Elijah. But Elijah angaka lota. That's why Elisha hated Elijah. Some things I'll repeat. Jakapa Elijah kutera Elisha. Kutawana anointing. Ana already apika revelation. Kuti mta windo mato wanda mweya wacho dalunguno chakabeo. Na kuti even Elijah aenda. John ripa akauya. He came in the spirit of Elijah. So some scripture, some 30, some 100, good seed, good soil, but the yield or the percentage is different. So Dorcas is powerful. When wakakukomberedza, they are believers, 30%, they believe, they also pray, but they have grace to rise those who are dead. But automatically they are not dead in thinking. A lot of people have died.
because of church doctrines, because of the kind of leaders vakuti vanhu ndevavo. Saka as long uri munhu wangu ukaita problem inogonekwa kuHD haufanirwe kuenda unozondimakisa fira muno uri wangu. Nokuti rikanoperera ikoko dambudziko vanhu vachamaka inini kuti saka vari kupedzera vanhu time vanhu vake vari kuponera uko. Saka nenyaya yekuti taane vatungamiriri vemachechi vane vanhu kufa zvakanyanya uye vamwe vachirwara zvirwere zvavanenge vapora nokuti mutungamiriri akaziva kuti vanhu ndevamwari, they are free kuwana grace dzaMwari no matter the church. Chakaipa kubackslide kwete kutsvaka nyasha kune anadzo. Fungo wako ndengoti asingapinde edu asisiri asendanzwe Mwari asi munhu waMwari. Acts chapter 8. Muranda wakanda asaipa kuJerusalema kuchechi achidzokera kumba kuEthiopia. Ari murodhi Mwari ndobva vamutumira Philip. Yeti kuchechi kwabva kune mapasta. Ndobva aziva kuti pano pakutoda basa asingapinde ikoko. Anongorova mudesert chete. Akaparidzirwa muranda wakandasi akabhabhatidzwa mugwenga. Yeti ari kubva kuchechi. Kuti sometimes kuchechi kwenye hakuna zvinoita kuti ugone kusvika pamvura iyi. Philip anoparidzira kubuda chechi yedu anoparidzira Kristu. Ukanzwa Bhaibheri chiti murume uyu akaparidzirwa Jesu naPhilip. Ndokuda kuparidzirwa Jesu. Ange mazano. Ndochimunzwa kuti pano here kuzodza kwababa vedu. Pano here uchaona kana munhu waMwari asvika. Pano Jesu wacho. Service inopera. Endo ukatopiwa maiki kunzi upupura ukataura chinotanga uri off topic. Ndofana kutaura kuti akwese ndakatambudzika kusvika ndapano. Mwandobva ndasangana nemunhu waMwari dambudziko rikapera. Ukapiwa maiki ukati Jesu akanaka. Dai varombe. Unoshaya kuti uri kupupura here. Wazasi chechi chedu zvokutaura. Chechi chedu pano kutaura the anointing upon the men of God. Taura kuzodza kwababa. Nyasha pano. Pafamba machechi akawanda but pawauya pano zvako zvaita. Kuda kuti vanhu vese kana vapupura uchidaro vanofanira kutsvaga mapassport. Kwete faith passport. Nokuti waparidza nzvimbo. Svika ndasvika pano ndasangana nemunhu waMwari upenyu hwakachinja. Kuda kuti munhu ari kuDubai must make sure atsvaga passport kuti auye pano aone munhu waMwari. Kuda kuti you are advertising a church and you are missing the mark. Pamusoro paKristu. I know people are anointed. But an anointed man of God is not the gospel. Yes. He's not. Even my angels, there is no need to preach about Angel Gabriel. We need to preach Jesus. Yes. There is a wine it's all about Jesus. The anointing upon my life. What better is a chin, opposite cross. But I look to my way to say, Ukura. Akuka Sharia and Motor, whenever Niki, the Shikawa Pano, Dawa Pano, when you want to change. You know what you are Mike. I doubt it's Japano, those mounted distance. 2 Kings chapter 5, comes Kanakati. Naman Akaenda Pedu Samariano Pora. Akaenda Pedu Samariano Pora. Aenda ku Samaria. Mskana vangira akaenda kwedu Samaria. There is a man of God kuna prophet alikuwa anopora. Aenda ku Samaria kwacho. Prophet anakuda mumba. Yeti raparidzirwa nerakunzi there is a prophet in Samaria. But the prophet anakuda panze. Prophet is separating vangeri revanira vanhu vakuru. Mwana mudiki ndiye ataura pamusoro pa prophet. Mudanama anaenda ku Samaria. Prophet havana kubuda. Vakataura shoko. Shoko ndiye vakuru vanotaura shoko raJesu, vadiki vanotaura mashoko pamusoro pemunhu waMwari. There is a gospel that separates boys from men. That's how tikure zvakafanana. Ukanzi vanotaura kwavo unozoti my boys aya. Real men, those who are mature, they talk to Jesus. Ini ndiye akandiponesa kai. Ine machariko. Ndaitoita all night ndine makondomu omwe. Amene vamakapona ina ndauponeswa nechechi. Ndakatoponeswa muchechi. Ndadonza ndisina kupona ndirimo. Vakuru, Jesu akasaka kuti wako chechi haizvikwanise nokuti haina ropa rakaenda pamuchinjikwa. Hear me very well. Dorcas
haana kufa nekuda kwekuti vanhu vakamukomberedza vakanzwa kuti kuna Peter kulidha vakatuma munhu Peter akauya akanamatira munhu. So chaita kuti munhu yamuke haisi nyaya yaPeter, inyaya yevanhu vakamuka pakutenda kuti nyaya haisi yevafundisi vepaJopa, nyaya ndeyekurispekta the anointing pavazodzi vavo Mwari despite the location. Iyo ndo ine problem kuAfrica manje. Akaenderera kuGhana, munhu hamuna Mwari here, ko kuGhana hakuna. Ida kufunga kwako kuri shalo so. Anoenda kuGhana, kunoko hakuna Mwari here. The same question ndokubvunza futi, kuGhana hakuna here. Ukatari kusakaenda. Notuna tari kuna Mwari. Zimbabwe muna Mwari here. Anoenderera kuNigeria. KuNigeria hakuna Mwari here. Ukangotariko ngaende. Asi ukati hakuna, I'm okay with you. Ndakubata pa ukabuda. Nzokorere futi. Akaenderera kunyika yakati, kunoko hakuna Mwari here. Asi Mwari wenyu muZimbabwe. Unenge mweya umuhondoka. Nonzana chiti Mwari wa Africa. Rangu ndichiti nyika nekuzara kwayo nyika kwete Africa. Nyika nekuzara kwayo ruoko rwaJehovha. But zvikakubata unoti Mwari wa Africa. Funga kuhondo haisi genuine papa kuna mata. Kuti Mulungu asirai. Mwari wa Africa. Psalms 24, nyika nekuzara kwayo nyika, including Germany, nyika nekuzara kwayo ruoko rwaJehovha. You can go to Germany and learn from somebody ane greater grace. Kana vanhu vakatuma vanhu kunosvika Peter ari kulidha, munhu afira kuJopa, varume zvafa muZimbabwe, ndatoda tishedze mumwe kune imwe. Papa kanipatsindire musha. There are things I've learned with much respect. Nevanhu vaMwari vari muZimbabwe. But thank God for Chris. I've learned something through his teachings. Ndiri muZimbabwe muna vafundisi vakawanda ndadzidza zvakawanda ndo vakaparidza kuti titendeuke. But pane imwe kind of knowledge yandakawana through another man who is a Nigerian. Then I testify. I've learned a lot from Pastor Chris. I've also learned a lot from T.D. Jakes. You know dzidza zvemunoka. Saka ndine ndingokurovera kana ipapo. Ini wacho ndonzwa vamwe, ndonzwa inini. Ndoshamara. Isha chaula bhuku remwe munhu unoverenga. Une pfungwa yekuchechi kwenyu chete, chechi yedu. Unovigwa Dorcas. Dorcas ndamuona ndakuona wabroka. Yeti chinosimudza business rako. There are teachings by other great men of God, like Mike Maddock, and une mentality yekuti handidzidze zvekumwe. Vanhu vaMwari vangu ndinavo. Uyu kaangafa. Chakagonekwa nechechi yake kugeza chitupa, kwete kumutsa. Unogezwa wakaoma kudaro. Papashedzwa ari kulidha, imi mafira kuJopa. Distance is not a barrier when it comes to the kingdom of God. Yes. That's why mukadzi weSamaria vaiti tonamatira pagomo. Imi makuti Jerusalema, saka hatichaziva. Jesu nokubva vhangeri rimo rakapera kudhara. Anonamatwa mumweya nemuzvokwadi. Tinokunzira. Katopinda pagomo. Imi mukuti Jerusalema zvanzi dzese zvenzvimbo izvi ndezvevana vadiki. Kana wakura pakunamata, we worship God in spirit and in truth. Distance does not matter. The challenge we have, Dorcas, the kind of churches we are having today, they are going to pay. Nyasha, but the leaders are surrounded by vanhu vari kufa. Anotya kuti vakanatirwa nomwe pastor anozoita mbiri vanhu vangu vakaenda bheta mufe. Vari kuti mbiri yangu ife bheta mutofa muri mimi. Ndovafundisi vatinawo mazuva ano ende pari kutyiwa. Ndokazongokuona chete paTV uri ikoko. Dare rinogara pasi. Rukuwaona sei baba vakupanduka. Kupanduka uchinamata. Uchiti Jesu ndiishe unzuri kupanduka. Kuimprova. Kuenda grade 4 degree hausi kupanduka. Yes. Iparebo ibate mushe. Mark 4:8. Good seed pa good soil. Imwe 60, imwe 30, imwe 100. Hapana msatanista be good seed pa good soil. The yield is different. Tese by right. Ilivana vaMwari. But in levels of corporate and grace and gifts were different. Zotoni ndikatobva pano pakapinda munhu nopoti saka tsanoitipedzera kuna norova. Hey, we are different. Kuna norova zvekuti ndabva pano noti ndabva pano achipedzera nguva. But hazvinite musatanist.
Nontamfundisa ruro mbishana. Inzwa Jesu anoti ndakainga makwaye kwezi ndakarasika. Kurasika akubite bere. Unenge uri gwai richingorasikawo zvako. Auite bere kana igwai rakarasika. Kana vhangeri rine kuti makwaye abati makwaye anonzwa izwi rako. Pakunzwa makafanana. Urasikawo zvako but auite bere uri gwai rakarasika. Hear me very well. Situation yako dai yakapera. But hauna a broad mind ye kingdom. You have too much church in you. Hazvina kuipa kupinda church, chakaipa kupindwa nayo. Ikakupinda kana ukasvika panoparidzwa, chaunotanga kubvunza kuti ndechekuti anopinda ipi. Nokuti wakapindwawo. But apinde yedu bataro hake bati. Yawa ipi kumukoma naye. Ndochikutofungwa nemumwa. Wasakudiscover kuti vanhu vachine church mentality vada kutorumurwa. One day I preached here on a Saturday. Murume akamira pa 1 hour isaka. Ndapedza ndaenda pamutavu ndokubva ndimhoresa munin'ina warola. Uzakunzi unzi pastor muroti zvinorema. Fana miyo kuno wakwatura. Unobata uri kupishia. Pandakati zayocha. Akashetuka ndokubva ndibundira. Mwana wekwedu kwete kudenga chechi. Inzona ndaro yachingatotarisirwa mumbishi. Unzwa chechi chetu. Mwari anobasa naye. Chechi yawo. Jesus knows I'm the truth, the way, and the life. I see church. Jesus is the truth, the way, and the life. I see church. I'm not fighting church. I'm fighting church mentality. Yes. You must have kingdom mentality. When the parable of Good Samaritan, they were church people. To make matters worse, they had higher positions. One was a Levite, one was a priest. I can't see good another title. And the good are we to church united abanze. Nokuti varasiya munhu apondwa vakatosvika kuchechi. Vakaremekedzwa muchechi baba vedu vauya. Iye mwana itoti vapodza. Chechi chingombera so. Tora bhuku zvikati kada zvakutamba munofira mhara muri kupondwa vanhu muroto. Famba uri munyasha masiya. Let me very well. Vhangeri reumambo hwaMwari rasiyana neadvert yechurch. I feel sorry and I'm worried. It's unfortunate pamwe mari yacho hazanda anayo. Maybe mwangati maybe yes. It's not worth it. Kutenga airtime kuredio kuti utaure nezvekuchechi kwenyu usingataure Jesu. Nokuti munhu ari kuGermany ukaparidza zvechechi yenyu anofanira kuva nepassport kwete faith. Varume privilege yekuti Mwari akuwanisa imari dzekuwana mukana yekubroadcasta shoko raMwari. Talk about him more than a place or yourself. Sure, no one's what? Sure, vakandidai. Wasingagone kuuya pano wane budget yenyu. Hapana. Vakuru, vari machuwa vanoti distance is not a barrier. Vadiki vanoti aiwa kusvika vauya pano. Zvinhu zvako zvinoendeka ukaramba uri ikoko nokuwara. The preaching of the kingdom let us sekungeriri anti-church mentality, and which is true. Jesu paakauya, saka wakaona vanga singanidzani nezvidhakwa, ainetsana nevanhu muchechi. Nokuti iye apinda muchechi, vanhu vanga vasingadi kuti iye apinde maari. Dambudziko raJesu panyika airiwana kuchechi. Vanga vakatenda muchechi yavo. Zvekuti kuti Jesu asina mutero wetereke. Peter akatotuma kuti tiende unotsvaka mari kuhove. Kureva kuti haana kupinda muchechi. Iye Mwari wacho. Nokuti haana kuburitsa mbichana. Vanhu vari serious ka? Iyo vanhu vasingazive Mwari vanoda Mwari zvekutoti Mwari wacho ukasangana naye vanogona kutomutendeuka. Kuvhura bhuku raLuke varume vaenda kuEmausi. Jesu akava pakati pavo. Vakatanga kuparidzira Jesu pamusoro paJesu. Adiki vaigona mujoisa chechi yavo. Vanhu vari serious. Vaiti kuti tinda uri mucha muJerusarema. Namba wedu isu Jesu. Akaroera Jesu pamusoro paJesu. When you are not spiritual mature, you can fight God through the scripture. Chakapa vanhu kuti Jesu arovererwe kuda Mwari. Vaiti ari kuita blasphemy against God, here God.
ukamuda usingamuzivi unomuuraya. Vanhu vakaverera Jesu vaida Mwari. Ukamuda usingamuzive unourayira mwana wake nekumuda. Unomuda zvokuti unomurova. Akati ndinoti hakuna zvakadaro ndokukwadza. Why? Nokuti nzwa. Vanhu vane mindset yekuimagina. Hatina mate neimagination. Tinonamata nerevelation. Yes. Imagination yemunhu. Jesu paakataura kuti ndini mwanakomana waMwari, ndini Mwari wacho. Vanhu vakatora background yake takura naye. Svika pa 30 years tichitamba tese. Ozongoti ndiri Mwari. Rova imumu afarisa. Imagine vanhu vakakura naJesu. Wozonzwa pa 30 years akuti ndiri Mwari. Dai wangu uripo waimurova. Imagine waunayo. Ozongokudza mangwana kuti ndiri Mwari. Ndionete namba rusana mata kuti tsana ayo akati atiki mafani. Unonotsva nazvo izvi. Iyari yeMwari wacho. I'm sure my time to go. But hear this statement. Dorcas wafa. Chinokumutsa achisipa leader, achisipa job achiri kuleader. And the number one key yekuti umuke hasi Peter. Type yevanhu vakakukomberedza vakarespect other men of God no matter the place. Vakatuma vanhu kunoshedza Peter kuleader. You can rise. Kureva kuti kune masituations afa muZimbabwe. Anoda kuti respect other men of God from other shit. I'm talking on a national level. If we don't respect other men of God from other nations, we can die, our economy can collapse. No matter the men of God, muno marimo, grace differs. Yes. Dorcas, they were believers, but she died. Kushika vatuma kune mumwe anonzi Peter. Peter nevanhu one thing in common, they are all believers, but grace differs. Hey! She couldn't solution concerning my situations are on national level. And we need another man of God from another country. And we believe in mindset indigenous. Kunata, kuri national. Sorry, it's very dangerous. Kunamata, akusukwechi indigenous. We worship God who is so international. And unamantuko America and unamantuko Zimbabwe. He is not a racist. On national level, we don't respect other men of God from other nations. Why? Scripture, you know, very few are Romans went to Rabamai. Dorcas wafa pa Jopa. Amunchwa na Peter ikulita. Afa pa katipe nuna mata. But you are so slow to nyamatichina mata. Another man is a level of grace to revive our dirty situation. Hear me very well. Hear me very well. You need somebody. Yes. And this our Dorcas, they were believers. I learn from others. No matter you believe in me so much, I still learn from others. Yes. I respect and honor. Not one man. Amanje apinde yedu mandikaenda vanhu vanozoti kudii iwe uchifa. Indochida kufira muchechi menyu. Yeda ndibude ndotira pano. Kunonamatirwa Samuel akusi kubuda. Ani unotsoka. Ndemunamatirwa mutsokoko. Ndakashira mare. Akida chechi ndiseki namatirwa utsoke. Yeah. On national level, we suffer the same thing. On personal level, we suffer the same thing. On a church level, when a church there is stagnant, it's not growth, because the leader believes in himself only. But I'm called by God, Shichaita Nengua. Kushika Mungwaimo what discover there are some by make grace to help me for my dirty Dorcas to rise. Mukadzi I don't represent a church. Dorcas sometimes represents a dirty church. It could a revival from another prophet in another nation. Yes. Ashona vanoti kugara nakaona dzavamwe. Pane pamwe pekuti knowledge yako ndonge watodzidza kune mumwe pachako hauigone ende hauna. No matter unoziva stereki. But kuziva zvakawanda hakusi kuziva zvese. Pane vanotondibata unofa vachindinamatira. Ende anondinamatira wacho ane anomubata wachimunamatira zvichingodaro. Hakuna kunzi kana uri pano usabude ndini boboko Mwari akandizodza zvako zvidai. Tine vanhu vana situations asiri kuita muchechi medu. Vari kutofa. Nokuti mindset yavo ndeyekuti kana ndipinda pano ndo baba wedu handiende kumwe unofa. Ini ndinokwandoenda.
ndakasiyana mumapasta I learn from others. Kutolenga mabhuku izvezvi ana krefrotola andipinde chechi yakrefrotola zvandiri kutodzidza izvo ndikazvimplement makwedu vanhu vari kutobenefita inzwai kukopa nekudzidza mawedzi akasiyana kuda kuti zvakatosiyana. We don't copy how krefrotola runs his church. We learn so that we implement in our own. We learn from others, we don't copy. Learning yakabvumirwa. Copying is lack of knowledge. Kana uri mature, you don't copy, you learn. Inaikopa means kuchikoro nengokopa hanzi. Saka nengocheka ndozo kuti equals 6. Teacher nobva discover kuti pakachekwa pada kubvunzwa tsana. Kuti usati wacheka ndiani ari mukati. Unogona kungotarisa so. Kana haasi kudzidza ari kukopa. We can raise our hands. Father, we thank you for your word, your grace and your favor. Majita Baba, on national level we pray. Open the door to revive our dead Tabitha. Father, on church level we pray. On personal level we pray. Give us the heart to learn and respect others. Mwari wa Nyasha, mwari wa katendeka. Imi munogona. Uneza makadurura Nyasha mwaranda venyu. Padinogumira, munevamwe mwari vamakaisa vanogona kusumudzira kubva ipapo. Zvadinokundikana kune vamakagonesa mwari. Urayai chinonzi pride from natural level kusvika pa-individual capacity. Make us humble people who respect each other and learn from others. Mwari mutiwandire Nyasha chafa chigone kumuka. Achimuka nekuti tachema. Asi chinomuka nekuti taremekedza. Vamwe vavo makazodza mubasa renyu Mwari. Mazviita muchene Jehovha. Bili yose tadzorera kwamuri muzita neropa raJesu. Amen. God bless you so much.